Diperegeze, tiende kunotaura. Aroni, diperegeze, tiende kunotaura. Aroni, diperegeze, tiende kunotaura. Diende kunotaura. Diende kunotaura. Diende kunotaura. Diende kunotaura. Diende kunotaura. Diende kunotaura. Aroni, diperegeze. Diende kunotaura. Aroni, diperegeze. Diende kunotaura. Aroni, diperegeze. Diende kunotaura. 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 Ah, amen. Mufaro kwa muri. Ndinotenda kuti mudzimu unoera. Yatisanganisa mukati mezuva ririmuko. Zuva rakanga akaperetera achitaura achitine zuva retatu. Ini ndichamuka. Varipo vezvimwe zvitinamato vakazviedzesera. Vaona wavo vakanga vachitevera aparara. Vakabva vati nezuva retatu achamuka. Zvino nezuva ranhasi havachada kana kuona chinonzi imbwa. Nekuti vakanoona dzarumaruma. Nekuti akanga asina kufanana nemwanakomana wemunhu. Saka zuva ranhasi tinotaura zita rinonzi Jesu, murumbwana wababa. Iye akataura achiti hakuna anoenda kumusoro kudenga asina kupfuura nepaari. Saka ndinodare ratigere mukati mezuva ranhasi. Kana tichitaura kuti muchinjiko pakutanga usati wavepo, chimisikidzo chakanga chiripo chaive chehove. Ndo changa chiri chimisikidzo changa chichimirira murumbwana Jesu. Zuva ranhasi tinotaura chiti muchinjiko kureva iye mwanakomana wemunhu. Iye watakatumirwa kunyange padare ratigere mukati mezuva ranhasi. Vamwe vakauya vachibvunza vakati, imunotaura muchiti muri vechishanu, muri veJohane Masowe Muchinjikwa. Muchinamata muri pamuchinjiko munorevei? Kurevera kuti muridzi wazvose ndiye agere pakati patiri. Vachinji vanoita mubvunzo kuti zviri kunzi iye tiri chizarira masangano. Tinogozarira masangano sei? Aiwa hakusi kumiswa kwechinamato. Asi vose kana muridzi wazvose auya, zvinonzi vose vauya vazokotamisa uso kuna vamambo nokuti ndiye muridzi. Kunyangwe zvavakanga varovera mutumbi pamusoro pepasi panyika, wapedza mazuva makumi mana ari pasi, kumusoro kudenga kwakanga kuine mutambo wakanga uchiuya nekunogadzirirwa. Zuva ranhasi vanotaura vachiti red carpet ndopa vakaitoredzera kune akazarurirwa. Uwaridzwa unenge huripo hutsuku wakanga akamisikidzirwa kumusoro kudenga. Pane akanga akafanobatira chigaro, iye mambo Davhida wainzi mambo wemadzimambo. Asi iye zvaakaona mwanakomana wemunhu auya muridzi wechigaro, ndiye wakauya akanosuduruka. Nokuti mwanakomana wemunhu muridzi wazvose akanga auya. Zvimwe chete nepatiri kufamba zuva ranhasi, wangu vamwe vanga vakatakura basa. Asi uyu mwanakomana wemunhu muridzi wemunhu kana achinga auya padare, kureva kutora kuti vose vanotora kukotamisa uso vachipambiri kuna vamambo. Nekuti mambo Davhida zvakanga ari paagere, vaona mwanakomana wemunhu achiuya, wakasuduruka ndokubva atambidza korona kumuridzi wayo achiuya kunogara. Ndikanzwa mudzimu unoera wakatiimbira zvekare uchiti umambo hwemwanakomana, umambo hwemwanakomana, umambo hwemwanakomana takautakura. Umambo hwemwanakomana, umambo hwemwanakomana, umambo hwemwanakomana takautakura. Umambo hwemwanakomana, umambo hwemwanakomana, umambo hwemwanakomana takautakura. Ah, amen. Nyangwe tichitarisa pakutanga kwazvo, baba Abrahama auya nekunoteura
Nyika ye Afrika yakanzi mbereko. Yakanga ichinzi nyika yegore dema. Hakuna chakanga chitarisirwa chakanaka kuti chigone kubuda mukati menyika iyoyo. Ndoo mataurira vakanga vachiita. Asi Mwari vakanga vaine zano ravo ravakanga vachida. Pamusoro pekusika kwavakaita zvose. Baba Abrahama vateura. Chavakanga vachikumbira vaikumbira. Vakati Mwari nyika iyi munoda kuiparadza. Asi kwouya ari kurarama ari mukati menyika yegore dema. Kana muchinge maiparadza zvasvika kumagumo. Iyemi muchamutonga muchiti kudii. Nekuti haana kuramba kukunamatai. Haana kuramba kuteera nzira dzamuri kuda imimi. Saka moita sei navo muchavatonga muchiti kudii. Ndiye Abrahama akanzi wakabvunza kuna baba. Kuti sei kwandudzi yemutema haina nhaka. Wavaka muteuro potirivha. Ndo wakauya nekunoti yambutsa. Saka baba wakagara kudenga nengirosi. Wakauya vachinobvunza vakati. Ndianiko wandingatume mukati menyika yevanhu. Aenda anoitaurira zvandiri kuda. Mwanakomana wemunhu ndiye akabva ataura akati baba. Iyeni nditumei ndiende. Asi baba vakaramba vakati kwete kwete. Hazvigone nekuti iwewe kana ndichinge ndakutuma. Zvareva kuti ndaakuya nekunopendera. Ndaakunozvizarira zvose. Ngirozi dzakasiya nekunotsikitsira. Nekuti vaiziva zvavakanga vachiuya nekunosangana nazvo pamusoro pepasi panyika. Asi aripo akataura achiti baba. Iyeni nditumei ndiende. Nekuti makambondituma ndikaenda ndikagurwa musoro. Ingirozi Johane yakanga ichiuya nekunotaura. Saka yauya nekunotaura kudaro. Zvanga zvatenderanwa kumusoro kudenga kuti ndiye anga akuenda achinoita nhanga ruvanzi. Ndiye akanga akurova nhumba yemuonekedzano kuna baba wake achiti. Zakariya, Zakariya ndoenda. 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 Amen. Saka ibasa pakuvambwa kwaro. Nekuti Abrahama nekuti zvakanga achiteura achiona chigaro chakanga chinzi chiwene kunogadzwa. Ndudzi yemunhu mutema pasina anga akachigara. Asi vaiona bvudzi remunhu mutema rakanga richiuya nekunoyerera. Saka ndokuvakwa kwazvakaitwa. Asi Johane asiri akatanga kuuya mukati menyika yevanhu. Pane murume anonzi Bernard Mizeki waibva kunyika yemateteka kuMozambique. Ndiye wakasvika achitaura zvechinamato. Kumatunhu akanga achitaura vamwe vakanga varipo vachiramba kuzvitambira vakati uyu. Zvaari kutaura zvinoene kunopesana nekurarama kwatiri kuita. Vamwe vakabva vapindwa nemweya usina kunaka vakati. Toitei naye. Vakati ngationei zvekuita vakamunyangira. Vakamurova vakamuita kafira mberi. Iye zvaakaona kuti ndakuvara zvakanyanya wakuinda kurukuva kuti unogesa. Ndopakaonekwa mhupuri yembiri yemudzimu unoera ichiuya kunomutora. Saka kureva kuti ndiye akauya achitanga. BaJohane vakauya mushure maiye Bernard Mizeki. Saka baba Johane zvavakauya vari mukuru wenzira vachitakura kuna irori basi. Kukauya baba veda mudyiwa kana kuti dzangare. Ndoo vakatsananguriswa nezwi Emmanuel. Vachiuya kunoshongedza vapostori magemenzi. Ndoo pakauya zvekare nekunorambwa izwi. Vachinzi mandiramba mandiramba varamba kunoteerera zvakanga zvichidiwa. Vachibva ivavo pane vakauya vakatakura basa anapita nana Pauro. Nenyenyedzi mumaguta. Tinoverengana Herija. Ana Mozisi. Ana Peter na Paulo vakatakura kubasa. Vazhinji ndo vanokakavara mukati mezuva ranhasi. Vanwanango vachitaiwa vasi vatuma. Asi Yesu takapiwa here simba iroro rekuvheneka kuti uyu mutumwa uyu hasi. Nekuti ngoni idzodzo hatida kudzipiwa. Ndinorangarira mukati menyika yechitungwiza gore ra2012. Taenda tichienda pasuwi rakanga riripo. Aivepo akataura zvakanaka akataura achiti varume. Inini ngoni dzedziva handina. Asi ngoni dzandinadzo dzandakapiwa nababa. Ndedzekuona ari kutaura zvaari kutaura kuti
zvari kuti ngoneta dziva hanadzo izvo ndinogona kuona kuti uyu ari paidi kana kuti kwete nekuti anenge auya achitinyepera akomana kana maenda kumvura chokwadi muchanoonana nemakarwa anenge arimo munodyana naimomo saka ndinogona chete kufembedza iye akapiwa basa iro rekuti auya achinoombeka saka nauro yatinayo ndikusvika pakutumwa kwababa wedu vanga vakadiwa kunyangwe vasati vave mudumbu raamai vanga vakasananguro vanga vakadiwa munongedzo waitovepo nechakare zvinopupurwa kuti nyangwe amai zvavanga vakazvitakura vachiona nhamo nematambudziko utano husiri kumira zvakanaka pavainge vasvika pangave vakamboenda kune vaita zvechivanhu vakadzi iwe chawakatakura ndaona chazoyambutsa pasi rose vakashamisika vakataiwa rega ndiende pamuprofita muprofita akasvika akataiwa chandogona kungoita kukuimbira hosani amai vakauya nekunotambudzika vakazvibvunza vakati ko ini ndinokunzi chandakatakura chazoonekwa chaponesa pasi rose ndagove mariya here ndinorangarira kunyangwe nemavhesi aisi nyore kurera mwana anofira nyika yose yose aisi nyore kurera mwana anofira nyika yose yose aisi nyore kurera mwana anofira nyika yose yose ameni saka chikomborero chikuru chatigere nacho ndinotenda kuna nababa vanga vachibata-bata ndanzwa vataura achiti meshiba meshiba mudzimu unoera uchititaurira ukati ndinoda kukuidzorerai pachishanu chitsva pakaita dambudziko nevakanga vachimhemhaira vasati vanzwa kutaura kwakakwana vaipoya nerweseri vachimhanya vachienda kumagungano avaienda vasati vabata kudzidziso yakanga iripo zvakanga ichidzidzwa nemiri yemudzimu unoera vachimhanya vachinotaura vachiti chishanu chitsva chishanu chitsva ndokubva vatanga kutukisa dare ratanga tiinaro vamwe vaakutanga vaakunyomba vachitaura zvikanzi kulidzi kumazioni ndozvavakanga vaakuti pamazita emadunhurirwa dambudziko rakanga riripo nderekuti havana kuziva kuti chii chiri kutaurwa nevakanga vamhanya vachinotaura zvisina kukwana ndo vakanga vaunza nedambudziko rakanga riripo asi chishanu chitsva zvichinzikugorerai pamavambe zvazvakanga zviri nekuti dai vanga vakagonera vepakutanga kunyange kumazuva amukristu angadai asina kutumwa panyika asi mari pane zvavakanga vaona zvakanga zvisiri kufamba zvakanaka ndosaka vakabva vatuma mukristu kuti aende pakati pavavaraidze nzira nezuva ranhasi tigere kuchishanu vakazotuma mutumwa watigere naye pazuva ranhasi baba vachiuya kurudzi rwevanhu pane pakanga paakuperevedzera ndosaka pakanzi chishanu chitsva kurevera kuti tiri kudzorerwa pamavambe kana tichitaura tichiti meshba meshba zvinoreva purity pachingezi kufananidzwa nemhandara isina chainoziva ndo zvinorevera meshba chinamato chisina usakatirwa hunenge huripo kana mbereka dzinenge dzapo dzaakutadzisa basa kuti rifambe zvakanaka saka ndodare ratigere zuva ranhasi dare regumi nevaviri dare ramukristu kunyange kugumi nevaviri aripo wegumi nechitatu watinoverenga ari munhu womudzimai akafamba aripo saka baba wedu zvaanga akasanangurwa vachiti pakuparara kwavakaita vachikwira kumusoro kudenga ndinoda kundiedze kubata pane zvavakataurirwa vagere kumusoro kudenga vaona mukristu vachitaurirwa kuti zuva rako rekuparara ranga riri nhasi mugore ra2021 April zvarakanga ririro zuva ravakanga vachiudzwa zvikanzi zuva rako rekuti uparare ranga riri nhasi asi iyewe ndinoda kuti ndikutume pamusoro pepasi panyika pauchaenda uchinovataurira uchiti baba vangu vandituma ndo vakauya vachititaurira vachiti kurwendo rwavo rwavakafamba kristu wakapinda mavari naivo vakapinda maari
ndinonzwa vanotaura pachingezi kuti fusion pane zvasanganiswa kureva kuti zvave chinhu chimwe chete ndova kutaurwa vachinzi kana ndakutuma pamusoro pevasipanyika mabasa ose andakabata uchabata neanopfuura iwayo kusanganisira neandisina kuratidza ndigere pamusoro pepasi panyika asi kana uchinga waenda ndichakupa vanokukuta parwendo kukuta parwendo hazvireve kuti ndisivaridzi vebasa chedu kuperekedza mbiri yemudzimu unoera akatumwa nababa ndiye anoziva saka zvavakatumwa vachinzi ndoda kuti uende unoidzora nyika vachiratidzwa pachitubu pakanga paina namadzimai vaifamba usiku vachitsvaga namadzibaba vachiita mafaro nekutsvaga chiraramo vachipfeka nekusimira kusina kunaka ndaidzwa baba aigaro paridza achiti vainge vakapfeka zvikwinya nguo kurevera minisiteti naana baba zvekare vanga vari mumabasa iwayo vachinzi ava ndova ndiroda kuti uende unotendeudza saka zuva ranhasi kana uchizviti wakarurama hausiwo wakavingwa nechipo chembiri yemudzimu unoera nekuti mudzimu unoera wakavinga vatadzi tiri kunzi tibve mukati menzira dzatanga tichifamba kana dzatiri kufamba zuva ranhasi tizvireurure tizvinatse tiuye kunokuta mbiri yemudzimu unoera saka vakataurwa zvichinzi pane ivavo ndo pachabva vaimbiri ndo pachabva vadare nevasadare ndo pachave nevaprofiti varipo vakatouya vakazvipupura vaivepo padare iroro vakatogara pamasowe vakatakura basa zvimwe chete nezuva ranhasi kunyange vari mhiri neyegungwa mudzimu unoera ukatiti yemwe mwiri vadzorwa kureva kuti takadzorwa kubva kumabasa atakanga tichibata mari mwezuro kuti tiuye nekunokuta mbiri yemudzimu unoera saka watinoona achitsaudzira kunzira anodzidziswa zvakanaka kekutanga kechipiri kechitatu tinonzi tikurukure naye kunyange newatafamba naye tikaona asiya anongoshanyirwa okurukurwa naye kana achinge aramba rwetatu tinenge tageza maoko nekuti pedu tinenge taita baba vachitumwa zvikanzi kana uchinge waenda pamusoro pepasi panyika ndoda kuti uende unodzorera mweya yevana kuvabereki nemweya yevabereki kuvana chirahwe chembiri yemudzimu unoera hongu varipo vanga vasisazive kuti ava ndibaba ndiamai nezuva ranhasi varipo vasiri kuzviziva izvozvo nevabereki vasisiri kuziva kuti ava vana saka pari kunzi vadzoreredzwe uye azive kuti ndiri mubereki uye azive kuti ndiri mwana tigare zvakanaka murunyararo tichinamata mwari vagere kumusoro kudenga patsika nemagariro tine madzitateguru edu vamwe vanouya vachituka havana kuziva kuti chii chavari kutuka varipo vanozvitaura vari kwavanoti kumapendekosti vanenge vachitaiwa izvo ndezvemweya yetsvina vanoramba vakanga vachiri dzambira vachiramba vakanga vachiri dzangoma zvikanzi izvi ndezvemweya yetsvina akataura achiti mambo dhavhita zvaachauya nekuti zvakaridzwa akatamba zuva raachauya achakubvunza achiti saka zvazvakaridzwa neni ndichitamba ndichipemberera mwari wangu ndakanga ndiri mweya wetsvina here saka vana baba nanamai kune zvatinenge tisingazivi tisamhanye kuuya nekunotuka saka zvavakatumwa saizvozvo kudzoreredza mweya yevabereki kuvana neyevana kuvabereki tine masvikiro akanga agere mukati menyika yedu nokuti ndivo vanonzi varidzi venyika pane mutambo unoda kuti utambwe mukati menyika iri waniko mudzimu unoera ukangobvunza sechirahwe ukati nyika yenyu ine maprovhinsi mangani zvikanzi mutambo wandiroda kutamba pane mudziyo wandinoda kuti kana tinge toutamba tiri mukati menyika yemadzimbabwe mudziyo uyo ndinouda vazhinji havazivi kuti mudziyo uyu chii wakagadzirwa nei uchamisikidzwa sei asi mudzimu unoera akataura achiti kana ndaakunotamba mutambo uyu handigone kuutamba ndiri ndega ndinoda masvikiro auye pamutambo uyu nekuti ndivo varidzi venyika
Saka vamwe vanotuka zuva nanhasi. Havana kuziva chimisikidzo changa chiripo. Paikurukurwa nehanda. Paikurukurwa chaminuka. Paikurukurwa gagui. Nevamwe vakanga varipo vachitangura kubasa. Saka takanga taramba. Takuya nekunotuka. Asi mudzimu unoera akauya achititaurira akati manga musiri kuziva. Nekuti varipo vakauya vachiziva chinamato kuti munonamata Mwari pachokwadi. Musika vanhu taimuziva. Asi vakauya nechinamato vachida kutidzivisa kunzira yatakanga takapiwa naMwari pakutanga. Saka ipapo ndipo pane basa rikunzi tidzoreredzwe kune ava vakafamba pakutanga. Nekuti denga ririko remadzinza. Anotuka zuva ranhasi achituka madzinza. Iye sirive dzinza raAbrahama. Saka kureva kuti paunotuka nemadzinza. Uri kutuka nembiri yababa kumusoro kudenga uri kutuka Abrahama. Abrahama zvakafamba panyika. Jesu achiona Abrahama anoti baba. Asa Abrahama achiona Jesu anoti baba. Saka kana isusu tirive dzinza raAbrahama. Iwo paunotuka zvemadzinza. Watuka naAbrahama. Denga remadzinza ririko. Varipo vakafa vasati vaziva murumbwana vasina kuziva mwanakomana waMwari. Vakanga vakarurama kunzira dzavakanga vachifamba. Denga ravo ririko. Mudzimu unoera akataura achiti ririko ndinoriverenga varume. Paunoparara mweya wako uchibuda unochingamidzana navo vose kubva kune ari pekupedzisira kuenda kune kutanga tanga. Vakutambira ikoko unovaona vose wekupedzisira. Zimutanga kugara mukati medzinza rako ndorunoenda richinokutura kungirosi. Nekuti vanobva vataura vachiti vanenge vataura chitambire titambire. Asi iwo wanga wakuziva muchinjiko. Wanga wakuziva chinamato. Saka hazvichakodziri kuti ugare kuno. Nekuti une kupenya kwawakapiwa. Saka unoenda unosumwa kungirosi. Pane pakataurwa zvichinzi muchenjere vamwe. Kuti kudenga remadzinza uchashayikwa. Kudenga revanonamata uchashayikwa. Nekuda kwezvo tinobata tichirarama tigere pamusoro pepasi panyika. Saka mukutumwa seizvozvo kudzoreredza mweya yevana kuvabereki nevabereki kuvana. Pachishanu zviripo zvakaitika. Vanzi mbononamatai muri kwamuri. Vamwe vakabva vatanga kuzvitumidza mazita. Vakati yes tiri vechakati, tiri vakati, tiri vakati. Saka mudzimu unoera uripo pakuzviratidza. Vakafamba na Peter na Paulo. Pakutuma kwedare iri. Vachati vanzwa kutaura kwa Peter na Paulo. Vachaziva kuti baba wakauya. Vakafamba. Vachinzwa kutaura kwenyenyedzi. Vachanzwa kutaura kwenyenyedzi tigere padare. Vachauya kuzokotamisa huso kuna vamambo. Iri basa ndora tinopambiri. Vazhinji vanorasika pakuti. Panzvimbo yekuti vagare pasi vadzidze chikutaurwa nembiri yemudzimu unoera. Anouya achida kuongorora nyama dzevanhu kana dzevari kutsananguriswa. Asi izvozvo takanamatira vana baba nana mai. Tinofanira kuti titende kuna ari kutakura kubasa. Tichiombera kuna vamambo kumbiri yemudzimu unoera. Kana yauya pakati pedu ichitaura. Vakafamba naJohani. Vachanzwa kutaura kwatenzi baba Johani. Vagere padare. Vachauya kuna baba wavo. Nezvinamato zvose. Vakanamata. Kunyangwe kwamaichaza kuguta raJehovha zvinamato zvakawanda. Vangava vari kwamwazha, vangava vari kupi kwamarange, vangava kuJerusarema. Vakanamata vari kudare kwamurewa. Vakanamata kana vanonamata vari kuJerusarema. Tiri vanewe munhu mumwe chete. Zviri kunzi tiuye kuna baba. Iro izwi rakatuma. Nekuti kunyangwe Johane achibva mudare wakabva kuna baba. Vana Peter na Paulo zvakabva zvose kuna baba. Saka ndio vari tikunzi tiuye nekunodzoreredzwa. Asi hecho chishamiso varipo vanoti kana vanzwa kutaura kwaizwi rababa rakatumwa vamwe vanorambana naro vachiita zvenyama dzavo. Mudzimu unoera ndowakaimba uchiti mbiri haisi yangu, mbiya haisi yangu, kunyangwe netsvimbo zvose ndezvababa. Saka kunyangwe pakufamba Johani chaya akaramba akati ina handina vanhu. Vanhu ndeva baba kumusoro kudenga. Manuera akaramba zvekare akati ina handina vanhu. Vanhu ndeva baba kumusoro kudenga. Saka chiripo vana baba nana mai chiri kunzi chiuye kunogara mukati matiri
chizoreredzwa chipiwa fundo nembiri yemudzimu unoera kubasa rekutumwa kwakaitwa baba wedu vachitumwa zvikanzi ndoda kuti uende unoombeka ndaneta nekuombeka vari kuuya vasina ruombeko chishanu chandiri kukutumira ndoda kuti unotanga pako asi uri kuenda ukabereka mbiya yejorodhani ndoda kuti vose uuye nekuno vaombeka hazvina mhosva wakaombekwa kwamugodhi hazvina mhosva wakaombekwa kukatorike kumethodist angirikeni kana kuzvapupu kuvateeri vajesu hazvina nemhaka vanotaura vachiti vakatumwa kunoombeka pasi rose saka kunyange wakaombekwa kwaukanga uri uri kunzi uya uzoombekwa nekuti iri jorodhani rakataura zvichinzi anenge asina kuombekwa haugone kuti upinde kumusoro kudenga saka vachiratidzwa vakanga vakapfeka nguo chena vagere pasi pemubhestrichi kana muchakata muhacha zvichinzi ava ndavatarisa ndaona zvose ndaverenga asi chandashayiwa pavari inini ndashayiwa dare rejorodhani ndaona vasina mvura ndaona vasina ruombeko zvino ndavabvunza ndati sei imi mauya makadai vataura vachiti ivo takamiswa naJohani Johani ndamutuma kumamiridhiana aenda kusaudi arabia ndiri kumirira kuti kana achinge adzoka azonditaurira kuti ndiye akavamisa here saka pakufamba kwatinoita nembiri yemudzimu uno here tisatore ngozi kana kupara ngozi tisataure zvatisingazivi zuva ranhasi munhu asina kufamba naJohani unonzwa achitaura achiti tenzi baba Johani akaramba ari kutaura achiti mweya wakaramba mweya upi wakataura izvozvo mweya wamwari kutaura zuva ranhasi Ndinotenda mufaro kwamuri kune vari kususukidza kune iro ribasa Muchinjikwa wakatumwa kurudzi rwevanhu vatema vakadiwa namwari baba kumusoro kudenga kuti yesu tidzidziswe manamatirwo aari kudiwa zvinodiwa zvose kuti tigokwidza tichienda kumusoro kudenga tigoverengwa kuparadhaiso tigoverengwa kune vachafa vachimuka ngirozi vachiuya kunotaura iyeni ndini sendinhingi ndakabata ndiri padare remuchinjiko ndiri mhiri yegungwa takafamba nembiri yemudzimu unoera unenge waakuuya waakunotaura chinamato kumazwi iyanga achifundwa nembiri yemudzimu unoera tinotenda kune waimba tiri vana vanowa tinofamba nengarava zvimwe chete ari kudaidzira jorodhani iri noa akavadaidzira achiti uyaiti vake areka tivake ngarava vakanga vachiuya vachiramba mudzimu unoera mukati mekufamba ikoko ndikanzwa wakaimba uchitaura uchiti ndabvunza kuna Noa kandabvunza kuna Noa kandabvunza kuna Noa kandabvunza kuna Noa kandabvunza kuna Noa ndabvunza kuna Noa amen saka mukati meruombeko vachitaura vachinzi ndaneta nekuombeka vari kuya vasina handiri kuti kune vose vanotaura tisataure zvatisina kuona pamitemo chaipo vana baba vaparidza vataura vachiti usapupurirewo kwako nhema zvausina kunzwa kutambirira mudzimu unoya kutaura ichitaura rega kuita saizvozvo usapupure kuti Johani akaramba ukabvunza kuti akataura muri kupi uchatadza kana kupapindura zvawakanzwa chitaura nembiri yemudzimu unoera ndozvatinouya nekunodzokorora saka ijorodhani ravakatumirwa pamusoro pepasi panyika vachitumwa vachinzi
Ndoda kuti uende unochengeta chirikadzi nenherera. Vozokoya vachitidzidzisa pakutumwa kwavakaitwa naiye Kristu. Wakati enda unovataurira uchiti baba wangu wandituma. Uvadzidzise kuchengeta chirikadzi nenherera. Uvadzidzise kubisa chegumi. Dzimu unoera ndowakataura uchiti vapostori kudai makanga muchiziva. Imboedzai kudenga muone kuti mafafitere ekudenga haazaruke here nemakomborero. Vanotaura pachingezi vanotaura kuti zvinoya in abundance. Kureva kuti zvichauya zvakawandisa zvikuru. Asi kuti zviuye hazvikwanise kuuya mumatura akazara. Nekuti baba kana vachona matura edu akazara kare. Vanoona pasina chikonzero chekuti tipiwe zvimwe nekuti akazara kare. Sei ndichitaura ndichidaro. Pane chaunowana kamura chichena. Kune aparidza ati kuimba yaMwari. Imba yaMwari inogara magonhi ayo akazaruka. Ane nzara ashayiwa chekudya, ashayiwa chekupfeka, ashayiwa pekugara, ashayiwa chino atambudzika. Ari kuchema anononyaradzwa imomo, ari kurwara anonorapwa imomo. Saka imba yababa inofanira kugara yakazara. Zvose zvinodiwa zvirimo. Anoda chekufuga anofanira kuchiwana imomo. Aruda chekudya anoya chichiwana imomo. Vana vatadza kuenda kuzvikoro vanofanira kuzviwana imomo. Kuti vaende kuzvikoro. Chirikadzi dzatambura. Hadzina unochengeta. Chirikadzi nenherera dzatambura. Hadzina anochengeta. Kana vaona migoma gonhi rakazarurwa reimba yababa. Kana vachinge vasvika. Vanofanira kuwana kunyaradzwa. Nekuti munyaradzo wevanhu ndiye akauya. Akataura achitenda unovadzidzisa. Ngavabvise chegumi. Akataura akati. Ingawani Edemia ari mukati mebindu reEden dai. Ndiri kutaura Adam. Vamwe vanobva kuti Garden of Eden. Titaure chimwe chete. Ndichataura sekutaura kweMasowe. Ari mubindu reEden dai. Waiti kana achinga arima. Baba vakamuredza vakati. Uyu munda wawarima. Izviko waizvi. Zvikamu zvipfumbamwe. Kubva pagumi. Kohwa. Asi chikamu chimwe chete kubva pagumi. Siya chirimo mumunda. Anopfuura nenzira achawana chokudya. Zvipuka zvesango kana nani atambura akasvika ipapo anowana chokudya. Makare kare waiti ukapfuura nepane munda uine nzara waitosvika waigona kudya. Asi dambudziko raizve pakuti waakutanga kututa zvausina kupiwa. Zvekuti udye une nzara urarame, idya ugute upfuurire. Asi vamwe vakatanga kuita usvinu. Vaakusvika vaakutokohwera muridzi wemunda pavanenge vasina kutumwa. Asi ane nzara anofanira kuti awanikwe chekudya. Kunyange vaipfuura nenzira vaitoti mukatoona vari kupfuura nenzira chiratidza kuti ava vabva kure. Vaitodaidzwa izuva raakurereka madima pfuura nepanotanga kupai mvura yekunwa. Vaipiwa mvura yekunwa, vaipiwa chokudya, vaipiwa pokurara, vofumira rwendo rwavo vachipfuurira. Zvimwe chete zvakaitwa kuna baba Abrahama, zvavakanga vari musekendari wababa, vaigara, vakatsamira muti wemugofori. Kutsamira muti wemugofori, chindiri kutaura chii, vaigara vari paminamato. Zvavakaona varume vatatu vachidzika, nemaseme yavakaona vakati, avo vanhu varwendo ava, vabva kure. Gabriere naMikaeri, nababa vanga vakazvivanza muna Rafijio. Vachienda kunoparadza Sodoma neGomora. Ivo vaona saizvozvo. Vakachingamidzana navo. Ukavashambidza tsoka dzavo. Ukavapa chokudya. Ukavapa pokurara. Asi Mwari vakaona zvisina kukodzera. Kuti varambe vakazvivanza muna Rafijio. Rafijio ndiani? Pane ngirozi dzinoverengwa kumusoro kudenga. Tinotaura zuva ranhasi tichiti maangels. Tinotaura Gabriere naMikaeri. Varipo vamwe vakataurwa nembiri yemudzimu unoera. Vanosanganisira Rafijio. Ndiye akanga aripo. Saka ndiri kutaurei. Kubasa ratakadzidziswa nembiri yemudzimu unoera. Hakuna anofanira kuti atambudzike agere pamusoro pasi panyika. Nekuti ichirikadzi. Nekuti inherera. Nekuti akwegura anoshaya unochengeta. Nekuti mwana atadze kuinda kuchikoro. Ivo varipo vanogona kuti agone kuenda kuchikoro. Saka baba wedu zvavakatumirwa ipapo. Inini ndaishamisika. Handichatauri nemazita. Pana madzimai vanonamatira kuBirmingham. Ndaiona vachikomborwa nembiri yemudzimu unoera.
Hatina kuziwa kutikuwa ishigona osei. Asina kazi una kuti. Pane wakanga wachitambu zika. Wakawe wakataura wakati baba. Ii nerela njipei ndi chengete. Vai patara skuru fizi. Vai chenga chokujika. Vai chenga chokutapeke. Mudzimu unoera wakataura uchiti. Kana waenda wawataurira. Wawatizi. Sautu wachengete chirikazi nenerela. Kana zazazi swa. Kutendo wakwako na yobu sewa chavoya wachino tendo. Saka ibasa riripo. Ndataura kutimatura kana akazara. Mafafichera ya kudenga wane kutawuye nekuno zaruka. Saka tino kamura matura edu. Tino ende saku imba ya mwari. Tino batira chirikazi nenerera. Tino batira kune wakwe gronosha ya unochengeta. Nekubasa rembiri ya mzimu unoera. Harifani wekutiruye nekuno rarira. Tarira ya muone chako ya mkatime nyika ino. Vamwe chakangati sina chati nacho. Tika wakiru haa kumina matu. Tika pi waa ugaro. Tika pi waa na kesari. Zuwala nasi taa kugara zimbazi no chikisa. Zuwala nasi tinofamba nemi ziyo ino chikisa. Haisi mwoswa iyoyo. Tinotenda zuidu za tinopupura kutimbiri ya mzimunya ya kawa kami teuru. Nekuti tichitanga mkatime nyika ino. Ndizoranga rapalizi. Akanga ine Ford Escort. Ndiya ito ene mota ya iwere. Asi zuwala nasi. Tinozona ne mando ne mando. Zimwe za tisisa zivi. Saka mkukombolero wa kwedi ikoko. Ngatiza ngarirei. Irogoni runo galaraka zaruka. Mwimba ya baba mune chekuzga ere. Mune chekupeka ere. Kunerera zatono wazine chekufuga ere. Doba saraka tumiru wa baba wedu. Baba wedu wachuya washitaura wachiti. Ndaka zindie nde. Ndino tsura. Uya kuimba uyu. Achiri zama gitare. Achipali ziranyika ya baba. Shukazi ndaona zaru kutarukuta basa rakanaka. Asi pane chandisina kufarira. Pakuimba kwa ari kuita. Ndaona amu pombwe nawo akuimba navo. Nemadzimai avo. Ndoda kuti uende. Uinde uchinovadzidzisa. Zvimwe chete. Varipo vaprofiti. Vagara mukati mebasa iri. Vanenge vakunyepa. Mbiri ya baba yataramuka. Nekuda kwemabasa anenge achibata. Vamwe vakunotsvaga. Zvekuti unoshamisika kuti mupostori here anosungirira paroko rwake ndocha kuprofita chaanenge asungirira nendimi chinenge chitataurawo imi moti ndimi dzabva kudenga izvo kwete saka kumabasa osati noenda vanomhemhaira urombo ukuru musamhemhaira vana mababa hanzi munogomhemhaira seiko iwo matura azere kuna baba Abrahama iri dare hapana chisipo misine mwaka chiti ndozvinoya kunomirirwa. Panecha unochema, panecha unokumbira. Riripo zivara kamirira kutuwa ne minduro yako. Urombo ukuru, pane wangu waingosu kashitaka ngochema. Aiba api wadure resera kazara. Asa api wadure resera kazara. Aiba ataza kuziwa kutuwa ite. Waripo waka uya waka komborerwa. Wapeta zombo wako enda waka unochenge tanguruwe. Waka kutengesa zinokora. Mudzimu unera. Wondinura ngarari mziwa wakataura uchiti. Kuna baba wako ya achiti. Inini baba, ndoda kuenda kudenga. Zvikanzi ndoda kuenda kudenga zvikanzi hongu. Nekuti pamutemo gumi zvamakataura. Inini zvose ndiri kuteedzera. Handina chandiri kukanganisa. Kana mbadya handiputi. Asi ndinotengesera vanoputa. Zvikanzi, wataura zvakanaka. Asi iwewe uri kutengesera zvinokora. Kana aputa dzamukora. Haachazivi chokuita. Waakutambudzika. Wapesra aita nemabasa asina kufanira. Wapesra aenda mujeri. Saka iwo chawagona chi. Zvikanzi akazobva asina kudaira. Vazhinji vakauya. Vakandoda kuenda kudenga. Zvese ndiri kuteedzera. Zvikanzi uri kuteedzera zvikanzi hongu. Zvikanzi neupfumi unawo zvikanzi hongu. Zvikanzi ipo vanotambudzika. Akabva asina kupindura. Saka kubasa rembiri yemudzimu unoera. Ngatipei kuimba yababa. Chinoitika kuimba ya baba. Zuwala nasi. Ndinoda kuzvita odita muimba ya baba. Imba ya baba. Tukutaura mwari vagere kumusoro kudenga. Shua ningade kuodita ze kudenga. Qualification ya chondaka ipi wanani. Ndeze mwea. Mwea mchene wa baba unobva kudenga. Ndo unotaura. Ndo unoodita. Ndo unorairiza ni mafambiro. Kana uchingo wabisa uchisa kuimba ya baba. Chirega kuita odita. Ipane moyo unoda. Weisa kumuna mato. Baba ndati basari nyuri endeke. Weisa kuimba ya baba. Wapezira ipapo. Neminduro yako. Icha uya mune shakananga. Nekutiva mwanzi chenderai.
pautongi wa mno zipamu kerepanyika. Mchenjele kutu mchatongwa ne utongi wa mninge maka zikata. Chata hapa kuimba ya baba. Ndiche kuimba ya baba. Iwo mwari wa kere kumsoro kudenga. Jua no ziwa paziriku, papa zirine paziriku inda. Nesu no diwa ikoko. Anenga hafiringiza. Na mwari wake wachatongwa na. Isi chedu kugara kumbiri ya minamato. Toita isi chirikazi nenerera za baba zimiene kunochengetwa. Saka ibasa. Rakatakudzwa baba wedu vachinouya pamusoro pepasi panyika varipo vanga vakagara vakarindira vachida kuti vatumwe nezwi tsananguro dzeutumwi dzakanga dziripo vakadzipakatira asi mumwe aitarisira kuti kana babongo akambotakura basa zvareva kuti chipo chichadzika kubva kumusoro kudenga chichauya kunyange nemukati meimba yangu kunyange kumazuva akabarwa Isaya profita achiti Tarira uone mandara ichave nemimba. Kana yave nemimba. Ichabara mwana mkomana. Yeye mwana mkomana. Achatumizwa zita Emanuelo. Vakanga varipo vakazitakura anamai kumakai woyo. Wakanga uchitasiro tukwanile. Vaitika na wabaziro anechikomana. Vaimanya kumporofita Isaya. Mporofita Isaya. Nekukura maswaka angasinye tsokuone. Asu waibata. Achuona ne masoe mwea. Waita akatambira. Akaeresa. Oti kwete kwete handi yeo dzorera. Vai uya navo vacheche. Zvipotera zvanga zvabarwa. Achitambira achidzorera. Asi paakauya muKristu. Uchinotambira uchirisa. Akabva atora achiti jinistei. Nekuti anga aona kuti. Ndiyo mbeu yakataurwa. Yakatsanangurwa. Zvimwe chete mukati mezuva ranhasi. Chipo pachakatuma. Varipo vanga vakarindira. Vachiti pamwe ndewangu. Pamwe ndini. Vazonzwa kuti bhiza jena rakataurwa raburuka kuna anga asina kumbobira akafamba pachishanu raburuka kumucheche vamwe havana kuzvifarira vamwe vakatotsvaka kutoponda chaiko ndakashamisika mbiri yemudzimu naichitaura ichiti zuva ranhasi ava vari kuita makereke avo ave mabhizinesi chavasiri kuziva ndechekuti mwari zvavasi kuzvifarira asi mabhuku avari kuparidza nawo akataura achiti kuchave nemaprofiti venhema kuchave nevanyengedzi asi nepakuguma kwazvo pavachaenda kumbiri yababa vachabva vanzi imimi endai kwamanga muchiti nemabasa enyu akataura achitaura achiti kana zuva ranhasi vakazviziva kuti uya ari kufamba panyika zvikanzi vanototsvaka pfuti chaidzo vanototsvaka masnaipa kuti vamupfuure Kristu kuti aparare nekuti vanoziva kuti kana akufamba panyika mabhizinesi avo abhuroka Saka kumbiri ya baba, chiri kudiwa chii, kati tewezire zvakapiwa baba wedu, vachiuya vachinoti dzidzisa. Ziriko dzimba dzakanaka, dzakamirira vanogara, kudenga kwakanaka, imba dzimba dzeko, magirazi, uvakwa umwe usati wambonekwa pamusoro pepasi panyika. Zvimwe zvatinotoredzera panyika, varipo vakazarurirwa, mikova yekuti uchisvika unobva wazaruka tinozviona, unozaruka wega, wozarira. Imba yako, pakasvika asiri muridzi wayo, aivhuri gonhi, asi uchinosvika inokuchingamidza. Kumusoro kudenga kuna baba, neshumba chaidzo dziriko, dzakataura zvichinzi, ndazoona maimbirwa hello hello vaina matapanyika. Neshumba dzaakukwasai, kazivai makakomborerwa, hiyemi makadiwa nekudenga, kuti muuye kuzogara kuno mateedzera zvakanga zvichidiwa. Kune nhaka iriko yakamirira rudzi rwevanhu, saka tine basa vana baba nana amai. Kumazwi anotaurwa nembiri yemudzimu unoera ngatiteedzerei zvinodiwa chakaipa inhodzerwa kana toita nhodzerwa varipo vanoda mbiri yepanyama vamwe akanzwa kuti Jakobo kana ainge auya achitaura pamutumbi waanenge achitaudza waifamba achigamhina varipo vamwe vanga vaakuteedzera akungoti ngoni dzikamurova hamheno dzadziri ngoni dzechokwadi here aibva atanga wokukamhina Zvikanzi maapostori musaite dambe nechinamato. Musatambe nemapostori. Nekuti vapostori ava havasi venyu. Ndevababa vagere kumusoro kudenga. Mazuva sei zvamuri kuteedzera kukamina. Pamwe hudyu yacho akapiwa itsva negumbo itsva. Aakufamba zvakanaka. Nevamwe vakanga vanzwa vachiona Ginatsio achiti kana akutaura wokwakukwa negumbo rimwe chete. Aakuti true Ginatsio. Mbiri yemudzimu yakataura ichiti. Zviri kureva kuti mutumbi woyo uri kuti chokwadi Ginatsio mutumbi unononhodzerwa uri kuramba kuteerera ngaugare pasi iwo unenge uchiti uri kugona
basa ndere muridzi saka vana baba nana amai tine rwendo rwekuti rigone kudai kuuya nekunozadziswa ndanzwa aparidza ataura achiti vana vedu ngati vadzidzise chinamato ndinoona vana vaishimaeri mudzimunera wakataura uchiti tarisai mwana vana vaishimaeri kubva kachikura kachibarwa kari kadiki kanopfeka kandoziva kuti kanosunga musoro kune vanozarira uso kandoziva kuti ndee ndakazarira uso uso hwangu ndinongonikwa maziso chete kubva achibarwa ndozva anodzidziswa ko vedu hava tinotadza nei kuvadzidzisa tinovaruka musoro tinovagera ndanzwa baba vachitaura vachitipangi tinovagera magerere iwayo tinouya nezvichemo asi mbiri yemudzimunira yakati magarire ekuchishanu ndiwaya asi zvichemo hazviperi vedu ngativadzidzisei ndosaka zuva ranhasi nedzimweni dzenguva vana ava mbiri yemudzimunira yakataura ichiti kutsananguro ndazoona vana venyu vaakukupai mitemo panzvimbo yekuti muvape mitemo imi saka vadzidzisei vazive chinamato ichi vazive kuti kuna mwari vagokura vega vachizvinamatira paanosvika makore gumi nemaviri aakuziva chinonzi kureurura aakuziva chinonzi kutadza ega ngaapfugame ngaanamati azive kuti mbiri yababa kumusoro kudenga inoda kukudzwa kudenga kuriko vana baba nana amai anotaura akatidzidzisa kare achiti ndakanzi ndikutaurire zvishoma bedzi vari vazhinji tingazonamata taakutya kana kuti taakuchiva zvehuswa hwegirini hunoyevedza nedzimba dzemagirazi zviripo zvizhinji michero iriko kudenga kwakataurwa kuchinzi kudya kuda unenge waka hakuna kana marwadzo hakuna nzara chaunenge uchida ukafunga kuti maapple anouya akataura chinzi mamwe ane musoro wakaenzana newemunhu akakura semusoro wemunhu kukura mabhanana kutoita kunge munhu kureba urodya ugosiya saka izvozvo zvakamirira kune vanenge vateerera kutaura kwechipo chakatumwa mukati merudzi rwevanhu akataura achiti vana baba nana amai zuva ramunoparara muchandiwana ndakakumirirai ndokubva aimba achiti muchandiwana ndakamirira zvikanzi munokanganwa kuti pamuchafa pamunopinda napo muchienda kumusoro kudenga ndo pandinenge ndiri ndinenge ndakakumirirai rambai zvenyu mugere panyika muchiramba zvandinokudzidzisai muchifunga kuti idambe nezuva ramuchaparara muchandiwana ndiripo ndakakumirirai saka vana baba nana amai iri harisi dambe vapupuri kubasa vakauya kunyange masvikiro akapupura kunyange ana chikadzunda ana gure wamukuru paakasvika vachinamata vari panzvimbo yegomba wasvika achiona basa akati ha uyu uya ari kutakura basa uyu haasi muprofite dai anga ari muprofita akamwarira kare angadai akafa kare nekuti kuma1975 nzvimbo yamuri kunamatira iyi taitambira zvigure zvigure vanoti pavanotambira vanopinga nzvimbo yavo ukangosvika zvisina tsarukano unotorana nazvo saka vapupuri vakauya masvikiro akauya achipupura kune vakaenda kumuteuro kunyika dzemasvingo varipo ipapo pane mweya akauya ichipupura kubasa ichitobvunza kuti wanga uri kupi tanga takakumirira iwewe ndiwo unogona kugadzirisa inyika iyi ndiwo unogona kutigadzirisa nesuwo tiwane kuzorora mbiri yemudzimunera ndikanzwa mazuva apera ichitaura ichiimba ichiti vari mumatondo vari munzizi vari mumapako vose nevakatsva nemoto vachamutswa ibasa rakamirira ndambotaura ndichiti mudzimunera wakati ndine mutambo wandoda kutamba kunyika yemadzimbabwe kunyika yemadzimbabwe mudzimunera wakataura uchiti pane muti wakanga uripo wanga wakamira wakaita chipiyaniso uchienda nekumusoro kudenga asi zvimwe zvinozoenda zvaakuvanzwa mumaziso evanhu nzvimbo iyoyo iya isisina uyereswa vanoenda vanoenda nevakapfeka shangu vanoenda vachinoita mabasa asina kunaka mukati menzvimbo iyoyo kurevera kuti itemberi ine uyereswa huripo inofanira kubva yachengetedza uyereswa ihwohwo saka tine basa vana baba tine basa vana amai kunzendo dzakamirira sekureva kwembiri yemudzimu unoera tizoverengwawo iyesu sekuverengwa kwakaitwa anapitana napauro vatinoverengana naandiriya tigoverengwawo mune ramangwana kuti takatakura basa rikasvika ndinotenda ana baba
Nana mai, mwakawanda wana kutaura pamberi poso wedu. Tizirovedzere mukati matundundu edu, mukutakura kubasa rakanaka. Rudo ndochikuru, rwakataurwa pakati pedu tizodana na Yesu. Ida wekwako sekuzvida kwaunoita. Vanga vachiverenga kumutemo nanzwa vachiverenga. Saka ida ari parutivi pako. Nekuti mbiri yemudzimu unoerai. Ungandide here, iwo uchivenga hama yako. Ida hama yako. Sekutaura kwa baba, kwanga kuri kuimba, kana taitira na rudo, tichafamba mune zvakanaka, ari kuchema, ngaticheme pamwe chete, ticheme naye takamira naye, kana ari makomborero, tikokeiwo tose vapostora, tipembere tiri pamwe chete, naiwayo ndinotenda, aleluya.